Right, vanhu vane drama wakomana. Yei, Chivayo Ararisa Sonja Namai Vake Mujeri foot another day another pakaipa. Ndiziva kuti zvinopera sei ende kuti vanhu kutarisana kwacho vachatarisana sei. I don't even know kuti zvichange zvichifamba sei ipapo kuti nekuti nyaya dzavari kubatwa nadzo vari kunzoni so far manzwira endaita iri kunzi yecyberbullying ndo nyaya hombe yavari kuita sei yavari kumborarisirwa mukati so far vanzi vakomana vasikana because nezuro nyaya dzadziri kutenderera dzadziri nyaya dzekuti ameno nyaya dzemari dzainga dziri kutaurika zvinzewi ndi anozona account pari kuzobatwa mari yanhingirikini kuzodidididi unongoziva mari dzevana vachivayo dzadzini dziri kubatwa dzaingozingotaurwa gane zvadzo but nhasi chatangonzwa kunzi vakalikisa maphotos anga ari kunzi akacreatwa neAI ndobva vamalikisa akatanga kutenderera but manje chinozondinetsa kana riri photo reAI ragadzirwa nemunhu invenzi cyberbullying onzwalikisa ameno maitiro zvinenge zvichifamba but to be very honest paita challenge yevanhu vakawanda vari kupinda nyaya idzisi the likes of ana Susan Mutami, the likes of ana Ningirikini. Because Susan Mutami ari kuclaima kuti ukona iwo Lulu anonzani not Lulu Sonja kana uchinge wapedza kungobuda panyaya iyoyi wato problem kwaari kamukomana gara wabuda munyika imomo waita se wototiza usagara padhuze naye nokuti chasara uchangori kana wadzimwa for no reason ukashaya kuti zvacho wafirei futi at the end of the day. That's for you. But now temba manje ava apeno zvimaadvise wano zvidonga kupa zvikandotobhoseka kuti temba unokuzi kuti wanzwa here zvambotaurwa naangotemba. So temba ari kuti we have observed the following events with a keen eye and have refrained from commenting, harboring the hope that Moyo would recognize the folly of his actions. His blatant disregard from decorum, particularly in the presence of our elders, has been troubling. However, we now found ourselves a juncture where his behavior threatens to undermine even his own standing. The situation escalated in Shona proverb yakangoma kakuririsa its tension levels escalating in an imminent rupture. It is now imperative that we engage in frank dialogue to resolve order. We remain resolute in our commitment to safeguarding the sunset of the office of the president from those who seek to diminish its stature. Moyo in particular is ill-suited to accuse others of undermining the president, given that his own conduct has capably contributed to the erosion. The president, well known for his open-door policy and welcoming demeanor, balances his congruency and an uncompromising stance against criminality and the abuse of his office. He engages with all who seek his counsel, yet those who construct their own pitfalls with ultimately fall into them, irrespective of having images or harboring with him. Despite experiencing multiple arrests myself, I have never once sought the president's assistance in extricating myself from such situations. I am actively aware of his character. He would never intervene on my behalf as he stands firmly against the misuse of influence. He champions the rule of law without reservation. Just because one can access his presence does not justify twisting the narrative beyond the reality of the situation. To be equivocally clean, Moyo, you are indeed digging your own pit. Do not intoxicated by your proximity to power to the extent of misusing it. The baseless charges you have leveled against Sonja and your mother reflect a reprehensible misuse of authority by the police led by CG Mutamba, whose own professionalism is questionable. Such a disgraceful action tarnishing the integrity of the president and the will not contents this. The ZRP would refrain from being employed as a person weapon. Within our ranks, there are those who have chosen to undermine the president through their reckless conduct, such as the CG, the falter when it comes to apprehending those guilty of heinous crimes like murder, yet rush to detain innocent women. Some have taken advantage to their positions to seek an
warranted promotions, stepping far beyond the confines of legality and abusing their power over others. This breeds the misconception that the president is aware of complicity, but I assure you he is not. The president is a strategist who plays the long game, and any belief that he will not hold accountable those who misuse their influence is misguided. A day of reckoning shall come for all those exploit their offices, seeking to carry favor with the president through abuse of power or proximity is fatal. He embodies the essence of our nation and will not allow his reputation to be sullied. His concern extends far beyond these trivial matters. We are now ready to start correcting the narratives. Ndo zviri kubuda kuna Mr. Temba Mleskwa, but inini ndine zvinhu zvandaona pane nyaya iyoyi zvandisina kuda hangu kuda kunyanya kutaura zvakawanda wanda, because uyu zvakulikisirwa mafoto zvavo zvavanenge vaita zvakuda kudisciplina nenenge kuda kugadzirira kuti already anything to do with mapresident ukangoda ngozvinikirira unokuwara. Pari kunetsa rombonzi ndiri AI kana zveshe zvema AI vanhu vari kugadzira kana but AI racho robva ranzi ralikiswa futi hazvisi kunyatsoti make sense to be very honest with you, but inyaya yekuti tichazoiswerera tichazotaura nezvayo zvakanaka mushe sharp tichinyatsoita se kuirowa for now. Inoda timboisira panapa zvekusungisana nemadzimai munhu wese atotadza kuzvinzwisisa ipapapa, because hatisi kuda kunyanya kuningirikenda kuti tirambe tichiswera kutaura nezvazvo. This is not right. But to cut the long story short, tiri kuti chiko Wikino Chivayo's estranged wife Sonja Madzikanda and her mother Tabitha have been charged with cyberbullying, harassment and theft. Court document says the charges include breaking into Chivayo's cell phone and downloading photos and videos and then using AI to generate images purporting to show him meeting South African President Cyril Ramaphosa. The papers say they will spend another night in cold prison cells. This is the situation, and ndatopedza nemi kuti ndo zvaitika ipapapa. Have a good night.